guys mondiregerawo network yangu dameno zvaita nai ameno zvaita network saka ndashandisa ndachinja phone. I used a different phone. Ndandishandisa phone imwe ameno kuti phone yacho ora chichi kuitika. I'm not sure what really happened. Ndofunga I network SOC yanga itiza ndazoshandisa Vodacom. Let's see. Network, I think network. Then shansa my phone. I'm on that phone is Oceana. So I think network here Ningikiri. I think network yanga yanga is so see and shansa phone is so see. So I sapa Vodacom. So I don't know if Tobata Shakanaka Vodacom, right? Hey, Tirikuziza guys. Varume ku Zimbabwe ana giribate andi mazvinzwa. Haikona kuti mukadzi ozouya akatenga zvinhu zvachikuitira kuti kwanzi ndezvemahure wazviwanepi siyai vakadzi venyu vakunakidzei mudzimba. Ani muri kuona zvamunoenda kunotsvaka kunze uko piwai nevakadzi venyu mudzimba imomo. Handi muri kunzwisa. Regai kati yacho napedze then tigotora maitana vari kuuya kupractical kwavo. Maitana ndeyo practical avaiti zvokujaidza, ndeyo practical wamaitana. Umeona kwe zvichihura ndizvidi plus varume muri kuona effort ikuiswa nevakadzi apa panyaya dzeningi apa. Momeka shoti mageza siniri mageza muzasi memabhora umu munopenengura mabhora muchivhura mabhora handika muchipenengura muchikwesha mukati memabhora umu handi kwete kunodlisa vana vevanhu muchinhuwa wokuti munhu akanetsa roko kumumhino kuda unoda kutorutsa kweshai muzasi umu nokuti vana vevanhu vari kuita maefforts kuti vakufadzei kudai. Tichasvikawo pakuhwa kuti tindaona hanzvadzi yangu sebelebe vari mucomment section tichazovadeidzaona naRobert Yove vari mucomment section timbovadeidzawo pakamera timbowa kuti ivo zvavari kuitirwa zvese zvine vakadzi ivo vari kuitawo sei kuvakadzi vari kudlawo sei. Tinodawo kuti tisikuona varume tizive kuti zvaka hanzi yamangariro kuti kudaro probably maybe zvogona kuita. Unoona saka toda kudzidza kana uchiita zvisi zvako hazvikuitiri usazviita asi kana uchiita kuti unoda kuspice bedroom life yako ndo zvako izvi handiti ndo zvako tora handitika hakuna kuonudza vana vavanhu plus vana giribhedhe kumusha kweda vasimba vana shuwa unoti uchidla munhu obva wasurigwa bhuu uri padhuze kusasuko mai mwana unotoora moyo handimona nokuti vajera kungoganga vana giribhedhe vekumusha kweda kungoganga ndokwavajaira. Saka moto wakuti kana panguva yakadai so regai vakadzi vanotenga tuhereji tutsvuku tuya handimona vanotenga tumauyu tuya vachinotenga handimazvona vachiya vachikuitirai handimona vachikupfekerai tunhu tuya kwai mune tubhurugwa twenyu twamunoisa blami mukati metubhurugwa twamunopfeka haikona kuzoramba twaita zvemasadadisti ainona giribhedhe kuchakweduka vanatonga iyo kuchakweda vanhu vatrasi uchikweda zvemasadadisti uri kundipfeka chibhurugwa ndipfeke chistrini danisa kukochai udamita kuchani pfeka chistrini akudza takapfeka chistrini weta kuchani ndiani handichi chistrini chenyu muri tuche bedroom chistrini chenyu muri tuche bedroom pfeka ni chistrini cho upinze mukati memya mapinzo muya handimona imimi vakadzi maudzo kuti kwai munodya kwai munodzidzira mameri kwai mukapendera mukatanga makadai muchidya muchidai madzidzisiwa kuti munodya sei handimona madzidzisiwa kuti unodya sei mamona achilabhanana nditika plus maring aya emasweets mamona ka maring emasweets mamona kwai maring aya unoisa iri ring saka ndikutonyatsona kuti ring unoisa ari masweets so that kwa unopota uchirumira uchidla ukadambura unoisa muromo madhedhi udambura chiswiti chacha unoenda kunosvipira muromo wavo uchivapa anti mazviona ende kwai chiburi chiya chiburi chiri pabhlambi mazviwaka kwai chiburi chiri pabhlambi checha kwai ndochamufa kutamba nacho icho kwai ndochamunofa kukwekweta icho muchikwekweta kwai chiburi chakaipa inde ndoona ndamu achitaura handimona ndikamuwa chidi ndikaona vanhu vachikomenta macomment section kwai chiburi chakaipa handimona mamusingazvizivo zvechiburika isi kuchembera kudai hatozvizivi hatozvizivi kuchembera kudai mai mwana zvezviburi zvikutakwa handimona saka ime vechidikika tiri kupai muka idzi ndo nyaya dzatodaka idzi ndo nyaya dzangu nyaya dzandoda handimona chiburi chiya kwanza anasisimeli madzidziswa kuti munodya seblambi hatina kudzidziswa ina hangu ndagara handifariri handingaiti zvokudla izvozvo handiona ina hangu pachezvangu ndakazvimiririra hangu
ndakazvimiririra ini personally asi vechidiki tikudzidzisa vanhu vechidiki vari kukura mudzimba naiwewo nini ndichada kuramba ndichidya zvinhu izvozvo kuchidlirei shuwa zera rangu rinori ndiwanikwa ndichitodla ndichidya kuti chidini naiwe kana ndiwewo hako ndichidya kuti toda vana vechidiki vari mudzimba vakuti dzimba dzavo dzimira handiti vaspice isu takatodarika ini animona handikuti chikwakota chiburi nokuti hasi zvangu izvozvo its not my kind of thing ini hangu ndakazvimirira animona ini ndinosema ndingatorutsa ini ndozvisemegwa hangu zvichaizvo plus imi mazera edu aya guys munofunga tichasora tichida kumirira izvozvo izvizvo tichasora tichamirira kuti isusu totozodai isusu guys tangove nevarume vedu macompanions edu companionship tinotogara kuronga upenyu chino zvo zvakawanda zvamai muchifungira zvomumabonde kuti tozodai tigozo come on guys pafeya kana munyatsodzingisa pfungwa dzenyu imi motichadzingirirana nevarume kuti yaikuno tizodai imi titori pakutsvaga kuti tichengeta vana sei nokukudza vana asi tinodzifarira nyaya idzi nyaya tinodzifarira nokuti imi munodzifarirawo ende tinotira kuti what do you want? No, I don't know. What do you want to use it for? Give Shakira to make it straight for you. Okay, I'll do it when I'm done here. Just go there. Come on. My 40s. My 40s, but I think it's not depend. I'm speaking for myself. I am speaking for myself, Jean. You want to take in a blambi, guys? Come on. Can Jimmy? Could I take in a yoga to buy years? Don't take in a blah, kana guys. Zerano ziva ndosaka zvimirira ndati inini personally andi nai guys muna ne choice yake here vasikana saka muda ndikunyepere kuti ndinodla ndikunyepere kona ngokunyepera kuti pamberi nekudla ini ndikuti ndakazvimiririra hangu ini moyo wangu mupfupi ndakazvimiririra moyo wangu mupfupi handingakwanisi asi vamwe vanhu nakigwa nazvo handiti ende zvinosipaisa mubedroom idlai handimaona idlai mudzimba please idlai inini hangu ndakazvimiririra please ndingaita zvimwe asi kubva kare nakare zvichitanga kupinda mustaira zvikuigwa I never liked it ndiniwo hangu ndakazvimirira asi tauya pana kuti vanoda kudzidza anditika hanzi what if he goes out I cannot stop him Melody I cannot stop him chero ndikamudla kana chida ngoenda nongoenda munodla wanimi every day sanongoenda inema everyday munodla asi munongoya kuseri kunchema sisimene urumongo zidayemdele inema here asi idlai guys right vari kupiko vanhu akati yauya varipi maitanaka vate gay guys vate gay vauye kuvainde piko zvafamba seiko hanzi 40 years ndo pane chirevo indonatso kuti amen ndonatso kuti pamwe zvinosiyana amen ndonatso kuti pamwe zvinosiyana ini mafeelings anosiyana amen amen no ndonatso kuti mafeelings anosiyana ndiziviwo mina ndivafonere paWhatsApp toni handizvosiyana nevanhu here guys zviyazvi itoni kwaina tendai ninde 55 asi ndinodla wangu idla sha idla spice it up idla what's going on totrai kufonera kati yacho naisikupinda nazochikufamba sei kasi muri kuona kuti guys network iri kunetsaka maitanaka vauya at least maitanaka katia ndanda totora kutomufonera pandisi kumubata katia is there alright ndanda kushiya kuti vaintepi maitanaka mudoko edai regai tichipedzisana katia nomubva mapinda imi chiregai tichipedzisana katia imubva mapinda regai tichipedzisa vetatitoita zvimaminitsi maitanaka vapindi sorry shaba network amenozva yangu yangoti ba no problem right hande itiona yeah no ini ndikundopa hangu it's not a must vanhu vaMwari it's not a must but it's probably kuti varume vedu ndo vanokutsvaga saka kana mukona mukadzi akuita kudaroka it's a way of keeping your husband mumba ana medu aichitwa they didn't know the way out vanga vasikazivi kuti vaita sei
isusu tiri kuchitwa most of the time ngekuti tinonga tichiti ndikazodai unozoti ndiri hure ndikadai ndinozoziya mheno pamwe yakasvipa pane kwayabva pano mainini woye kana mada decide kuchata kana madecide kuchata kana madecide kugara nemurume you are vulnerable for everything kundonamata Mwari kuti Mwari ndidzidziseiwo ndiite mukadzi wakachangamuka ndidzidziseiwo Mwari kuti ndiitewo kudai ngekuti that's the world we live in. This is 21st century. Kune ma-internet, kune mapono, kune mahure, kune vulnerable, it's too much. There's so much zvikuitika zvekuti you don't know what to do. Saka the only way yaunoitaka unotoyawo yako means yekuti uitire zvinhu zvako. Ukaitira murume wako hausi kuitira hure. Ukaitira even kana murume wako akakuchita mangwana ndio unotomuseka kuti ndiwe waruza and paanoenda kukwira mainini kunumber 2 aya unenge ari kufunga kuti akomana murume uchiona katiya maitiro anondiita munana waanondiita pamubhedha uyauya kubika kwaanoita kuyakwe kufarira hama kwangu kwaya kwaanoita kuyakwe ndakudzoka. That's why muchizoona vamwe varume vanogona kutichita yes but vanodzoka kune mukadzi wake. Hakusi kuti mukadzi wakaroya o mukadzi wakatuka but ma-qualities etonga tiinawo ekuziva kuti mumba tinofanira kudai, kunze tinofanira kudai, mune pane vanhu tinofanira kudai. Saka if inini ndikudaro inini ndine tsika yekuzimbabwe, ndakakura kuzimbabwe saka ndinoiziva tsika yekuzimbabwe. Ini ndakakura kumozambique, tsika yekumozambique ndinoiziva. Inini ndinotangororwa nemungezi nhasi. My first husband wanga ari muGermany wakashaika hati. But I also learned from people kuti varungu vanobatwa zvai, varungu haadi zvakadai, varungu vanodai. Pane anhu atema anoti anhu atema haadi kuzwai, anhu atema anoda kuzwai. Saka it's a learning process. Handiti. Saka isusu tukwa, why are we adapting my eyeshadows, my nails, mavhudzi, emangezi zvese, then tosvika pane imwe point kuti ina handiti zvemangezi, ndiri munhu mutema ife. Saka ita zvinhu zvako. But we all, each and every person uri panapa unoziva marriage yake kuti yakamira sei. Handi Katia, handi SIS MELLY, umwe naumwe behind the scenes unotoziva kuti ndine marriage yangu kawo ngoti varume vanonyepa and we know. Saka let's be clever, let's play the music. Handi ndiwo akangwara, handi ndiwo anaturo here. Ngatiyasiya ite tsuro dzawo but iwewe chatoziva kuti murume inini andomunyepera SIS MELLY handina kula narume akawanda muupenyu hwangu but ngekuti ndine muromo ndinotaurisa varume inini vanonyatsoona kuti ndinopa maboundaries angu kuti ndinodai handidai pendinosvikira pendisikasvikiri. Inini SIS MELLY ndiri kugara kunonzi kufirst world war, kufirst hameno ipi yekueurope but handikopi zvinoita maeuropeans, handikopi because ndinoziva kuti it's like running after a cheese mukakeji, kumhanyira tufashoni, kumhanyira ndinoda zvinhu zvendinokwanisa and zvinhu zvendinoti am comfortable nazvo. And ndototoa kune murume ndini ndinotoya nemaideas kune murume wangu kuti nhasi chimbondirowo magaro, ndini ndotomupa permission kuti nhasi chimbonditi pa, haikuna kuyakurowawo kuti mangwana nomunga wakafa aiwa. Saka it's a playsome. Find a marriage unoita friend nemurume wako wemuna expressana kuti ningiwe wona zvindaona nhasi, wona ngandimbotraye izvizvi. Murikona pane zvimwe zvaunoti aizvazviiti besi izvi zvinoita kwendiri. Saka it's all up to you. You know, zvakafanana kuti muri kuona movie muTV, you learn it from it or you switch it off. Saka it's the same thing. Ndiri panapa ndiri kushare my ideas angu and ndinoita mumba mangu and ndichitaura kuti zvinhu zvangu zvendinoconcentrate nazvo hazvidhuri because handina mari yacho. Murikundizwa. Even ndikaona munhu uri ana Kim Kardashian aya ari kuti I did this never be good for you. Inini boundary yangu inosvika apa. Indi zvinokwanisa. And before you know it murume wangu unotofanira kutumira message kubasa kuti Kati aka zvakandiitira zviro ndakafara. Zviro zvakandiitira it was nice. SIS MELLY, how much does a lollipop cost? Lollipop imarei? R2. 2 rand. Paunenge kuita shopping pepe matimati maonyens mai ukatika lollipop kako mubasket washaishei.
Kanotoita 35 rand plastic rose zibepa rose. Osvika kumba irori lollipop irori rinoita mina nei unonga uchitosherana naye murumena echinanzvapa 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 otomutoti pina ngati mushopuka nabva tokufunga wena ndikati gira ndimboidai newe varume ndozvaanoda chete kuti one watowina because wamufunga wamutaura kuti wamufunga 2 waspenda kalolipop akadhuri hausi munhu unospenda maningi 3 munhu kusherana saka 4 muri kuchukuchira rudo saka SIS MELLY inini ndiri yes I'm young but ndiri munhu yangu ne old soul ekuti I still proud of myself kuti taipfimbwa nema letters taipfimbwa nozi whispering inozi chingo muridzo saka inini handidi zvinodhura because handidi kuti nditi munhu murume azoti akomana akadzi emazuva ano they all after money akadzi emazuva aiwa iwewe zviitire zvinhu zvako neboundary yako unogona kubika kana keke kuti umupa murume pamuromo ari kuhya kudai obva watomukisa ari kuhya keke iroro because munokisana tongue to tongue anyway munokisana mate saka it's a way yekuti kana hure rikazotrya unototaura hure kuti ndima ndakabva nayo mukadzi wangu unotozviita kumba because varumeka vane bad habit yekuti kana vakumahure vanotaura maweakness evakadzi kuti mukadzi wangu ka ndinombuda hangu but haagoni kubika mukadzi wangu ka haadi kuti kandika akarara pamusoro pangu kundoti kunditonga huku kundodai watorara nomukwira zvatopera haambondibatiwo haambozivi kuti mabhouzi angu akadini SIS MELLY inini pamaweekends papaka ndinotora chigero changu ndinotora inozi razor blade yangu ndovhura makumbe murume wangu ndoisa papepa ndoyatsa kuti kune tumabhouzi toyatwa ndichitushevha twese because ndicharara naye ndini ndikuabata mabhouzi iwowawo saka ndini kuavaona mabhora iwawo saka ndiri kuaita inspection ndini inspector wacho kuziva kuti zvakamira sei kudzasuku saka ndotonyatsomushevha tichiseka the same thing kwaina handidi kushevhwa ndinoda kuwaxwa because kushevha kunondi after shaving ndinoita rush saka ndine kapoti kangu kesera wax ondinama zvakanaka ondibvisa ndichirwadziwa ombukisa iwe shame dear pari kurwadza here otokisa zvatopera saka you see by the end of the day zvinhu zvake iye no zvinhu zvangu for example kana murume wangu akatravelaka ndomuti chengetedza zvinhu zvangu handimutaura kuti saka you gonna cheat on me aiwa ndomuti sekuriwe chengetedzai zvinhu zvangu iyena unotitochi manini chengetedzai zvinhu zvangu saka tiri 2 anhu people ane zvinhu zvavo SIS MELLY ndikamupa wallet yangu ine madollars ine majewelries angu saka it's obvious kuti pemunonga muri kutravela nomuti SIS MELLY mune jewelry langu box be careful handizo here handizo it's the same thing ngatisaite marelationship ekuti unonge uchitukana nemurume relationship mukadzi nemurume anotukana tine madays etinotukana and those are the days unofanira kuita advantage kana makatukana mapana chinonakidza sexy ekuti makeover sexy makeover inonakidza ngokuti munga musi kutaura muri 2 munga makatsamwidzana iobva wati inini ndakafundiswa kuti kana wakarara mukadzika unopfeka magauni ako manight club but kana wakarara usina chiro okay wakumuka takura magauni ako opfeka but pamubhedha ndo makeover sex is the best because unonga katsamwa chindobata and the best part hautauri naye unomupa magaro chinosukumidza magaro ako chinokweshanana naye and murume most of the varume vari weak ukandokweshana naye then obata mabowls zvatopera life goes on saka there's no perfect marriage anhu amwari ngatisanyeperana mudzimba mukuti murume wangu unondida kwameno aiwa hakuna perfect marriage unless uri Jesus kana usori Jesus join the club kana usitori Jesus join the club marriage inobalanziswa muri 2 murume wako
kana pane musi wanonga akanetawo unomurespecta nemamasaji. It's not always penetration. Makisses uchimupa masaji otorara. Iwo musi uri nebed mood like isusu tine maperiods tinoita mamudi ekuchinja ekuti unonga uri nebed mood. Murume wako ndo pano he comes in obva akuitira mvura inopisa unokupa tea just to make you tea. It's part of love. Kuti mukadzi wangu, what do you feel like eating? And most of the time isusu vakadzika tisinofanira kuziva kuti mumba munofanira muine zvese. Iwe otenga zvinhu zvako onyatsa kuorganiza zvinhu zvako. It doesn't mean kuti musanyeperwa kuzi kuti manage nake unonga uri rich. Kunyepa zoinazo zambia rako rakachena, mbedha wako masheets ako akachena, chikafu chako chiri well presented chakachena, iwewe wacho kuchena. Inini handisi munhu wekuita makeup, but one thing I can't live with mama inonzi chini lipstick. I can go without my foundation, but lipstick I can't go out without it. Saka umwana uzivunze kuti chounokwanisa ngechipi. Usatedza anhu anoenda kuma makeup artist ngoti it cost money and you spend more time consuming. Saka iwe ita zvaunokwanisa. Isusu tiri vanhu vatema takajaira kuzve natural color yedu yetiro iyoyo ndiyo iyoyo. Iro kana rivhudzi rako rakaita up and down rakaita kunga Michael Jackson ngerako wakakuda wakadaro. Saka don't pretend. Inini for example ndinawo maBrazilian aya murume wangu haambo afariri unoti why be natural Katia. Be yourself. Ruka kana vhudzi rako zviyazva. ImaBrazilian ndinotoatenga ngekuti ndinoda kuita mafantasy yangu musi unonga ndiri lazy kukama vhudzi rangu ndinoda kumhanya ndinotobva ndipfende pandaenda only. Sometimes we pretend what we are not and it puts men off. Varume geza uchipfeka kamfama mavhazini ako wechitofamba wakadaro. And you believe me or not, men will love you because there are few women nowadays who are natural. Saka be unique, be natural, be the way you are. Kana uri pambedha wakarara nemurume unofanira kunuhwira kuti murume wako azive kuti kumana mukadzi wangu une imwe senti ndinoda. Inoziva kana kudzasi kana kwakagezwa kunonakidza kana munhu akakubata. Even mumagapcom munonakidza kutokiswa kukiswa. Why? Because unonga uchinuhwira. And murume akapuhwa temptation nemukadzi unonga ine mawigi, malipstick, mai unoti I'm sorry, I don't know who you are. Inini I know my wife. Mukadzi wangu is one of the beautiful women. She's natural. She puts lipstick but haisi kunga hure. Imi mahure garai kwenyu. Saka you need to be able to be separated kuti ndo madzimai. Even kana hure racho rikufamba nemurume wako rikakona rinoti apa pane mukadzi uyu anhu musati mozadza makeup kamuka unonga uri kumuka negorilla. Munhu unofanira kuti uzvide. Women, let's love ourselves. Taura murume wako kuti inini ndinozvida ndakadaro kana wandichita ndichite hako but ndiuri kuruza. Murume ngaziye kuti kana akakuchita ndiye uri kuruza because he's losing a best friend, he's losing someone who's hygienic, he's losing munhu unomugadzira pambedha unomupepeta pambedha, he's losing munhu nehama dzake, he's losing so much because of sex. Saka isusu vakadzi tiri mumba macho ngatichitambawo zviri kutambwa kunze uko kuti tibva tahwina because we have mapoints ese, best friend, best cook, good mother, chinyi chasara pambedha. And pambedha pacho you are the key holder. Ndiwe munhu wacho. Saka iwe munhu wacho chitambo imwe ngoma kuti kana iyena murume because unofanira kuziva kuti murume une conscious of futi unonge chifunga kuti komana ndikachita mukadzi wangu what will happen. Akomana ndoita sei. Saka that's one of the things we need to do. Kuziva kuti ndikubatsirana. We are here kuti tibuildane. We are here kuti tibatsirane. Kuti tione kuti what's the best. Aiwa, thank you wena maichanakavamirira mucomment section. Let's hear part 2 of this next week. Next week we get part 2, then you get all your pointers down. Tichifamba takadaro. Next week Wednesday again, let's make a date. Thank you Katia for coming. Atanakirwa tadzidza. Thank you very much. Bless you. Okay, bye bye. Right, let's have my chanaka chivapewo izvo. Inoto ndikuita mai chanaka pune wakanzi Godfrey Manera chipupu
Right, Maitanaka send a request. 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 But take it, guys. Take it. But copy Maitanaka. Take a Maitanaka to take a Maitanaka Makande request in comment section. Take a Maitanaka. Maitanaka, where are you? Maitanaka, where are you? During Linkra Maitanaka and Selina. Randa pesra kupa area dora Maitanaka, Randa pesra kupa link area dora piniwa. Pinaira Maitanaka. Maitanaka bari kupi. Tamiri da kaisu. Aitiwa chage. Okay, I think she's here. Havas. Okay, she's here now. Right. Kwanzi muri mwangu chindaizi kuti ayizo akuda kunakirwa kana mai general uda kunakirwa weka uda kunakirwa Maitanaka. Hello. Ya itakunzwa isori yenyu sorry hey munozakati kana takamutaura apedzi Maswera seiko maswera seiko ndimi kamunaro basa rekudzidzisa vana aiwa ndimi mukutodzidzisa kama kutotigonera vedu kutotigonera kapa tapedzi tadzwo zvimwewo nhasi zvekupfekedza mabhlambi ana baba nezvekudidi hameno maringi kuisa kumaringi tadzidzawo zvakawanda chose Maitanaka zvotatega tichipinda kamuchikapa muchenyu mupractical yechikapa tione kuti haufa aiwa tadzidza dzimba dziri kupusika Maitanaka vana nenyaya yekusagona kwaine varume vanongoita matanda vana ivava tikati zvoita matanda naMaitanaka varipo vanonga vadzidziswe chikapa ichokwadi ichocho munhu ngaarege kuita seshambara yekwamudhingo rakamirira veuk gore ravana munhu ngaaite action munhu ngaasumukire kwete kuita seshamba ndizvozvo muri kunzwai right nyaya ndidotora pano haitengeswi haitengwi haidhuri haina murombo haina mupfumi inyaya iri pamunhu nekaitiro kake nyaya ndoda kudzidzisai nhasi nyaya yechikapa guys chikapa hapana pamakambonzwa kuti kwanzizvoni kana usina stendi kana kuti usina randi yusa kana chinya hautenderwi kuita chikapa mahara chasiyana nemalinjaris amanga muchiratidzwa ayo okuti unoenda kusitoro chikapa muviri wako flexibility yemuviri wako nekufarira kwako nekuziva masvirirwo aunoda kuitwa namashiriro aunenge uchida kuita tiri kutaura nyaya yevanhu vanenge vachikwirana murume nemukadzi tiri kundinzwa hatisi kutaura nyaya yemunhu mumwe chete chikapa chinoitwa nemurume nemukadzi handiti asi chikapa kunyanya ndinochikurudzira kunana mai because mai kuti vanakirwe kunyanya vanofanira kusumukira chikapa nokukoira zvakasiyana ndoda kukudifferentiaterai nhasi because vanhu havazi kuti chinonzi chikapa chii kukoira chii kukoira imovement yaunoita nebhodhi yako pamunenge muchitanga kukwirana nababa asi chikapa unokabura kukabura kwaunoita chiuno chako uchiti kabu uchimubva chiuno kubva papozishini yawanga uchisheka bhodhi yako uri uchienda toanother position kuti kana penetration yanga isiri yanga yakaita ndingati kana mbolisi yababa yanga isina kupinda yese kana wakukabura inopinda uchida ichipinda ichibuda ichipinda ichibuda ichinonanja chibereko chako ipapo ndo pane kunaiba chikapa ipapo ende ukaona wakuita chikapa
zvotoreva kuti wava pane another stage yesex sexual intercourse mapa kunakirana chaipo ende panenge pane masounds anenge akuproducwa nababa kana newo mai unenge wakutaura tsimo namadimikina zvinonga usati watanga uchikutaura pama muchitanga kureva kuti pane kakunakirana pane chemistry dzako applyiwa from one person to another chemistry dzinenge dzakutaura dziridzo pamuri imini vaviri right inini ndinofarira kuita chokutanga unofarira kuziva zera size yesikarudzi yako ukaziva zera nesize yesikarudzi yako ihombe ipfupi irefu ihobvu inhete kana kuti yakamira sei iwo unoziva matambiro aunoita chikapa chako kune chikapa chebenzi chinopedza vana baba chinovatizisa mudzimba kuti varambe mhuri dzavo vachienda kunotsvaka dzimwe mhuri nepamusana pekuti chikapa chebenzi chinosvabura mboro yababa kuibirisa mubeche ivo vakunakirwa ivo vakusvabura haisi nyaya yokungochukucha chiuno inyaya yokuti unofanira kutaimira kana wakuita chikaba rega kuisvabura uchiiburisa asi kuti ipinze mukati uchidini uchiidhonzera mukati uchiita seunoisindira kunze asi wakataimira wakazama kuibatirira nematinje ako ndo chikapa ichocho kukwakuka sebhiza rerumwa nemwono hakusiko kuita chikapa asi kuti unofanira kuita chikapa wakaruma mboro yemurume wako right hatisida kupedza nguva because zvataurwa zvakawanda ndezvataurwa vanhu vakuda kuvata vanhu vanoenda kumabasa right toda kutitanga nechikapa ndingai ndigadzire mutina wangu unyatsokuita kunditendera kuti usvike pamubhedha then mochiona kuti chinonzi chikapa chii chikapa kukabura kukoira kusheka kunyora maletters toda kunyatsokutoona chebenzi ichi chikapa chebenzi ndinoda kukudemonstreterai asi handichikurudziri nokuti chikapa chebenzi chinoita kuti vana baba varamwe vana baba havadi chikapa chebenzi vana baba vanoda chikapa chinoita kuti varambe vachinakirwa right tiri kuda kuseta takatarisa kumubhedha wedu muri kuchiona chimubhedha tikuona muri kundiona tikuona right ndakukwira pamubhedha ndichatanga nechikaba chebenzi chandinoti chikapa chebenzi chisingadiwi nana baba kuda baba vanenge vane vachita vari kumashure iwewo wakakodora handiti chiunoita handikuri kuchiona maitanaka muri kuchiona imbopukutai kamera yenyu pukutai kamera hatisi kuona pukutai kamera pukutai kamera plus foni ngainde pabhosini kuti inyatsokuona vadona vanenge vabaya vakadona rakaititai kuvanzosa toona right hatoti tichionesewa nhingikiri tichioneswa inonzi chikapa network weyoshora right bayai request tione vadona ndofunga vabaya padona phone vabaya paita kuti phone ikate live
plus tinoda kuti kamera yese nepaposition pekuti kana vakakotama tichiona kumashure kwavo vakadai makumbo tichiona tichiona mberi kwavo vachiita anoona camera position ndo yatonyasoda camera position roger confirm position right regai tione maita nakadzoka ini send request tione send a request tione zvakoma right send a request maita nakatione kwazimeli kamuyemberika kuti tinouya berlin zvaraitiyo kobereka send a request futi maidikikiri maitanaka chikuru chebedzi ichi toda kuchiona chebedzi ichi kuti kwai chaita toda kuchiona pandisingazoti chikapa chetigona asina mari here chikapa ichi tigowana ivo vakuti une hama here iwe ndokurarama kutohasila ndokurarama kwavo vari kutohasila maitanaka is hustling vakutotisisa vakadzi vakawanda private lessons vachitonobhadhira mari uko saka ndokure hustling dzakasiyana siyana vari kutohasila so right maitanaka dzokai tione dzokai send request tione send request tione kuvarume vacho vaindepiko daidzai varume vadzoka apa vazoona chikapa chavanenge vachitigwa nevakadzi usiku mudzimbabwe anziralautistole chinochigwa munhu wese chinosinakana sendi uda kuchigwa chikapa iwe unoda kuchigwa chikapa sei wosinakana dola hauna kana koboro woda kuchigwa chikapa aumani itawo kamari itawo munhu anotenga tunaka anotengawo kamabhasi mabhasi nechikusa makufunyatso kuchigwa chikapa zvakanaka right mai send request maita nakasinaitoki yavo yakutonetsa hama dzinenge dzichitodzidza hama saka maslay queen kuda kuti anogona chikapaka sei vachinogara munhingikiri muzvisikana zvemaslay queen slay queen izvi kana kureva kuti kune zvikapa kumaslay queen uko vanandangana chirungu chenhema apa asi vachikaparaiza uko asi nezvanga zviri kuitwa nakora mungadai makazara kwakora obidhuku muchiona achita chikapa palive nokuti zvaitwa neumwe wedu pane kuti sapotewo hasili yake yaari kuita iyoyo hana waabira hana kudi takuti kwadzi hazviiti zvikuti aite chikapa ngatiitei chikapa kudhingikiri uyu kuseri kamunhu guys ngativeitaurei chokwadi zvikaitwa nevanhu vatema kafanana kukora obidhuku tei takazarako ngativei honest wedu wei ngativei fair iwa Joseph Mari ndikwaiko mari ndinodipa chikapa kuda kuitigwa chete iwa Joseph Mari iyo yechikapa zviri kufamba sei pane choke iri kuramba yakuramba zvangu chose mirai ndiurambe ndichizama ivo idzimai mute on okay muskiri rakagwa ndiwo kuti uda kuitigwa chikapa nhasi wasimara uri kuburisa takuona right dedzai ningikiri mukoma hanzvadzi yako sebhelebhe tegai sebhelebhe mucomment section wauye timbofanira kuvaedha panapa timbohwawo kuvarume tegai sebhelebhe tinzwa tegai sebhelebhe vamboya panapa hanzi network yavo iri kunetsa regaitimirire alright vadzoka let's see right let's hope haichanetsi network yenyu zvinoita kuti vanhu kunetsa atiitei isati yatanga kutinetsa regai titopinda muaction 20 ya muri kundiona tikuonai but iri blay so pukutsai pane kamera apa pukutsai nechimucheka musabate uku munozokata kuti live ngopukutsai pakamera
Makuona here. Dzokera kumashure. Yazvana handeichiona. Make sure Ifai position poni patinoona position. Hey. Yes. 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 Hey. Icho ndechemenzere. Icho ndechemenzere. Ndechemenzere. Ndechemenzere icho. All right. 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 But to be some comments. Hey. Yes. Asitokuta kutongorera like muri pasi stereki. Amugona kusapila pa yeah. Dzikaimbichana futi akabata kamera ngazi kusipichana. Dzikafutimbichana kamera. Kamera dzikafuti kuzasi. Yes. Yeah. Yes. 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 Yeah. Right. Toenda pachikapa chomunhu wakare chomukadzi wakarongeka. Mukadzi anoda kufadza baba mumba. Wotora pilo yako woisa nechapamusana apa. Right. Ucho wotegera musana wako ucho. Baba vanobatirirwa. Baba vanobatirirwa ndibaba. Vanogara. You count the TV, are you there? Yes. Yes. Honey. Wakabatirirwa anditi. Wasumudza chiuno. Vabadhenzesa vachiteverera. Right. Wakurova Chikapa. Chikapa kupoira ndouko. Uchipoira. Uchipoira. Bora ya baba. Bakupata kamera. Waiti murume Ioi. Pavanoenda kumberi. Aiwa zvemaita naka. Uyu akabata kamera uyo ngaaite murume wanyimukadzi. Kana chimuita mukadzi ameno. Ngaaite murume muita mukadzi. Akabereka mwana. Akabata uko mwana vari muisa imwana uko ini. Munouya pakamera apa. Chimwana choti mukadzi aichipisire ndi. Right. Kukoira unenge wakabhura makumbo ndiwo. Chikapa hachidaridzi mutatu. 1, 2, 3. What? Ndiwo uyu.
ndiwo uyu kabu right wobva ipapo woenda kune nekumashure right mundiudza kuti kamera iri right here ndinoda kuti muone pachiuno apa pachiuno apa right soderai mberi soderai kumberi pichani soderai kumberi right right muri kuchiona tikuchiona chiuno icho muri kuchiona chipesa ichi ndimu Só chimero cachorro chimero cachorro padzere chimero cachorro padzere haigwadzi sisimeli haigwadzi flexibility kuregedzera kwemabhonzo usaonesa muviri kana uri munhu wemunhukadzi uchida kufadza murume wako chikapa hachitengiso zvinhu zvandanga ndichiona muchiratidzwa izvo kuti kwai kune chibhurugwa chababa chokupfekedza chimboro chababa kune chibhurugwa chokupfekedza beche ramai kuti rifarira riri pamuri chikapa muviri wako kusunungura chete mabhonzo kusunungura mabhaudhi chete kuti ufadze umwe wako handiti poitai pasaiti nepasaiti unenge wakakwidza pamusoro pemurume uyu wakavhura guo wakadai handiti iye unenge akakubhalanza kudai murume guo rake chifuva chake chiri apa chisina kudhudha chifuva chako then kudai muchirova uchidorova chikapa ende ichi ndo chakachipa manje chikapa ichi chakuita ichi chinoitwa nemunhu wakaneta akaneta anzwa aswera achizvidza kuti nhasi handisi kuvatombonorarwa asi nenyaya yokuti chiri easy unenge wakatorelaxa zvako baba vari busy kuita uku the moment yavanenge vachipusha gumbo rako vachirita push away from him iwewe unenge chiuno chako chinenge chichidini chichiswedera kwavari zvekuti zvezvichitoita sekuti iwewe uri kutamba asi ivo ndo vanenge vachitamba because vanenge vakabhalanza pagumbo the moment yavanopusha gumbo rako vachirisundira kusaidi iwewe unenge kuti chiuno chako chinenge chichiswedera padhuze navo handiti right ningirikini staira yekuningirikini yekumashure vazhinji vanoti staira yekumashure inorwadza nechikonzero chokuti havanyatsogona kutegera havagoni kutegera chiuno chavo zvakanaka kana murume achikwira vanoongora havategeri chiuno chinofanira kuinda mudenga wakakodora chiuno chaenda mudenga zvekuti panopinda sikarudzi yababa inofanira kungopinda yose kudai yonosvika yoita seinonochena kumberi saka panenge kumashure stayo iwewe munhukadzi haukoriri anoita basa ndibaba because baba vanenge vakabata garo rokulefti negaro rekuright vachiita like munhu ari kudhiraivha mota vane vachikusundidzira vachikudhonza vachikusunda vachikudhonza vachikusunda vachikudhonza iwe ukada kungozokodzonga unokodzonga but hapana chaunofanira kuita because havafaniri kubva paposition ende onikochinoiwa senge iti guvhuku hapana kana mabhurubhuru anomboitika because vanenge vakapozishina paposition chaiyo chaiyo yavanofanira kunge vakaisa mboro yavo hapana chinorwadza havagoni kunyasa chiuno pasi chiuno madzisei chiuno chinoiswa seichi imi madhayaji muri kudzimba dzenyu maitana pachisa chiuno chavo pasi imi tevezerai mudzimba dzenyu
torai manotsi mativanisa chifua pasi paisa chiunomudenga ndizvo diti rako iri mazamu ngaanangire pasi chiuno chakakodora chakaenda mudenga buri rebeche ngariinde paburi regaro magaro ako ainde kumusoro kwako kumusoro uku nderi buri iroro murume painouya akamira anofanira kungononangisa mburi but inopinda ichiti kojo yonosvika yoti yogara mukati saka iye paanenge achiita paunenge uchiita movement iwewe achikupusha achikupula iwewe unenge uchitoita like uri kukoira but unenge usingakoiri asi zvinenge zvichingozviita zvega. Okay, I hope guys muri kutora manotsi I hope mukutora right. Link ravaita nakadukandwa mucomment section muna andisendira please link iro follow waivaita naka please let's follow here, let's get to learn a lot of things vanodzidzisa zvinhu zvakawanda maita naka zvakawanda saka link iro riri mucomment section guys mese vanhu vari pano ingoma yawo link iro unoti follow so that musi vanenge vari kupage kwavo you get to see a notification kuti variko woteera womboona kuti kuritwa chii handei maita naka right. Ndoenda kuvarume chaivo ngavazive masviriro avanoita vakadzi vavo. Rega kuti kana ukanzwa mukadzi achibongomora iwe wofara wozvirova dundundu woti ndinogona kukwira kana kuti ndine mbiri yokukwira. Kubongomora nekuchemerera zvinhu zviviri. Tarira kuti wakapozishina here mboro yako papozishini inonakidza umwe wako plus ziva staira inodiwa nomukadzi wako. Ukaziva staira inodiwa nomukadzi wako zvinokubatsira kuti ukufadze naye akufadzewo. Communication yakaita bedroom. Baba munofarira ipi ndinofarira yeshure. Mai munofarira ipi ndinofarira yepamusoro. Right. Mukakommunicata unoziva zvinoda umwe wako plus munodivhaidha nguva yenyu into two. Moziva kuti tikatanga nehuyu tipesira nehuyu. Right. Pane yepamusoro yokuti mukadzi unenge ari iye ari pamusoro. Regai ndimboita iyoyo. Alright. Hakuna kuti kwai murume woga ndiye anofanira kuenda pamusoro kana kuti ndiye anofanira kuchovha bhasikoro. Mukadzi anochovhawo bhasikoro, murume anochovha bhasikoro. Kuti zvinhu izvi zvinake inyaya yokuitirana. Haisi nyaya yekuti ita iwe nokuti ndo wakandinyenga. Aiwa kutoona kuti wakandipetsa saka chingogara utoita iwe. Tangawo kuita mubata nekumuisa. Right. Nokupedzisira. Hatisi kuda kutora nguva zvakanyanya. Ndiye baba vari pazasava. Baba vari pazasava. Iwe muri kutoona baba avapinde ndibaba iwe unenge wakatsika makumbo ako wakanyatsokutsika chaiko chaiko wakabata chest yababa muri kuona zvandiri kuita muri kuona zvandiri kuita right. Muri kuona kuita right. Iwe nayo uchisumukira uchidaiwo uchisumukira ukawanika nasure kumberi uchinochovha kamera need watiza kamera need zoka watiza chao handi kamera need uri kuita yaha kana inyaya yekuti vanhu munoitirana kwete kuti utarisire kuti iye angokuita nguva nenguva. Inyaya yokufadzana pabonde kuitira kuti mese zvikunakirei. Network yavo vatiza futi network yavo yakadhakwa. Network yavo yakatodhakwa zvokutoda vadona futi. Yadona network yavo yadona. Tatiri kumbotadzwa kasvika pazvezvezvi kumborikasumudzwa rikazodai nekusaidhi kwaidoyepa ya tatiri kuonesewa svikapo zvino network yavo inetwork yatiza network yavo kunetsa goikoi anyway right ngatimboona varume vekuti tingafana kuedza varume rapa
toda kumboisawo vanhurume timbowawo. Ngatimboisa vanhurume timbowawo. Hanzi naHillary I like kumaseka timboedha Hillary uti hwekuti watwa inofarira kumashure zvakamira sei. Right. Network yavo iri bad zvekuti. Network yavo iri bad. But inenge neyangu iri bad wofuti handisi kuona zvakanaka. Right. Hanzi mhosva TV vedu ndida maizvai. Handisi kumuona mhosva iri aripi. Kazi mhosva anoda tamuudza ari prepared. Right. Pane varume here apa timboedza ndoda kutaura maita ndakatofunga network yavo yakutonetsa. Yakunetsa. Guys, yakunetsa network including neyangu. I think zvakutonetsa. Handizivi. Including neyangu. Right. Hanzi Edna tafadzwa. All right. Couldn't aid the person was unable to join because of technical issues. Okay. Saka in network, kwandiri hanzi the person is unable to join because of technical issues. Saka network ndeyangu guys. In network yangu zvakare. I'm having a problem in network yangu zvakare. Ndazviona kuti something's wrong in network yangu. Ndazviona. Network yangu yakunetsa guys. Sorry guys, network yangu yakunetsa. Network yangu yakunetsa zveshuwa zvokutodaro. Network yakunetsa. Let's see. Talent aiwa netokuvhara kumeso nongouya panapa usabudise face. Nongoisa chinhu musoro. Usabudise face kana usingadi kubudisa face. Mike Tanaka is becoming a socialite. Saka vari kutoda kutotrenda ikoko. Kutonyogwa ikoko kutotrenda ikoko kwacho ndokwakutoda. Right, hanzvadzi. Hello? Hello, hanzvadzi. Hello? Hello? Boys, hello? It donate. Right. I'm not in network here. Kana kuti chizvikuitika vana pana na brother wangu apinda. So I'm not sure kuti in network here. Varume vacho vada kupinda but zviri kufamba sega timboisa koma varuda kupinda. Vari kutaura varume vari kuedha. Varume vangu aedha. Avandiri kuedha varume futa. Iye ave ringoti edhi yavauya. Hello, hanzvadzi. Hello? Hello, hanzvadzi. Hello? Hello? Hello, brother. Hello? Ko brother makuja hapa mkataza zitaura hizi.
Guys, network inenge network yangu. Guys, inenge network yangu. Inenge network yangu please. Saka guys nakukata because network isizo zifiyatiza. Network iri kunetsa maside ese. Network iri kunetsa iyi. Andichazondodi. Chikapa zero zvinoningireni. Chikapa chatoitwa network yangu yapinza guys. Guys tozobatana pa second half next week. Send that request to Linda. Send that request straight. Send that request. Send that request. Hello. Hello. Emily, send that request to Emily. Hello. Hello, Andad. Guys, ninge network yangu andisikubanzwa yini. Emily, where are you? Emily, andisikukuona yini. Hauna kusa request yo. Emily, hauna kusa request. Ari papipo. Do you want to open? All right. Emily, una old version of Facebook. Emily, when you must download a new version of Facebook. Una old version ish. The person embedded needs to download the latest version of the Facebook app to join in the live. Emily, I can't add you. Una old version. You must download. Hansi tate uyo sisimeli. Hansi tate ndo upi. Tate ndo upi. Gurundoro ere, mukura gurundoro. Gurundoro wemezi. Mukura gurundoro wemezi ere. Hana green button gurundoro wemezi lazi ghost ambo uipa life. Hadis kuwaona hii. I can't see the people, guys. Truly speaking, I can't. Hello. Hello, SIS MELLY. What is it? Hello, I'm right here. Ndiribo. What is it? Ndiribo. Unaenda Chikapa? Kuzoita ndikwanisi ndira kungotsanangurirawo zvangu kune vanhu ndongogara nchinzwa vanhu vachiti hatisi kutunda. Stop looking like people watch TV in the house. Stop. Muri kundinzwa? Ndanchida kungotsanangurira zvangu kune mamai vanogara vachichema kuti havazi kutunda. Muri kundinzwa? Pane imwe so yepasaidi yekuti baba vanenge stop making noise. Go watch TV, please. Vanenge vakarara straight so. Muri kundinzwa? Vanenge vakarara straight. Then iwe mukadzi unokrosa pamusoro. Wakaisa magaro ako panhengo yababa. So, rimwe gumbo ikapa. Musaniteka. Vari kuti mumba mangu kuenda mumbatereze chikafu. Madaro. Then unowana mukana wekuti upurudzire chibhinzi. Upurudzire chibhinzi. Baba vachikoira iwe uchipurudzira chibhinzi. Trust me. No. Trust me, unotunda chete. Okay. Yeah. Saka upurudzira wega chibhinzi. Nekuti baba sometimes vanokwanisa kusafokasa nekuti vanenge vari busy kukodzonga. Alright. Aiwa.
Totenda nekuvapakurira wesaidhiri yekupurudzira chibhinzi. Sorry? Tinotendawo nekuvadzidzisawo yekupurudzira chibhinzi. All right. Bye. Thank you for bye. Right. Kwaipurudzira zvibhinzi uko. Mukurosa makumbo makadai. Ndo zvataugwa naKola. Right, uyo inongoti edhi. Jesse hauna green button, haugoni kuedheka. Jesse Lioness, you can't be added, hauna green button. Hauna green button. Guys, network yangu yakunetsa. Chirega indichindawo. Chirega indinde hangu. Network yakunetsa. Chirega indinde. Asi ndiri ndoga, guys, baba vari kushandira auti. Uko kune metaundi kwavakaenda uko kwavari kushandira uko. Ndiri ndoga. Ndikashaya hope usiku. Ndikashaya hope usiku togona kuita cherima ya. Toita mucherima. Tonyatsotaura zvamuda kutaura. Yesi silo. Zviri sei? Togona kuita cherima kana kuma 11 ku guys. Kuma 11 kundokuvhurirai makuma achona. Moita cherima muchitaura mucherima muchinyaratsura samuswe tiri mucherima. Moda here cherima time because ndiri ndoga. I'm alone. Ndikutaura nyama lai ndozvandoti pacherima tamurima ipo zvino zvemunenge pacherima ipo zvino zvinhu hamungambogoni kuti muningirire mutaure zvinhu izvi kumunhu zvinonetsa. Mucherima mutaura time kuma 11 tipo akomodetawo vekuna naAustralia. Right. Aiwa Monalisa, now is zvimwe zvinazvitauriki. Tingatoita cherima usiku late. Ndovhurira saka alright guys, it's a date. Cherima tosangana murima. Tosangana murima kuma 11 ikoko. Kuma 11 ikoko. Ndoko tosangana ikoko. Saka guys zvangu ndimbodya ndimboda ndokuta tipakomodetawo vanhu kuAustralia, Canada. Tipakomodetawo vanhu vari kumabasa. Hanzi mupfeka iregistry imini. Ani anopfeka registry. Iwe unopfeka iregistry. Iwe chirume yaregistry yabuda pano unoita here. Munenge muri machira mastokoza. Ine vanhu vari machira. Tinge tiri machira tese. Ndiri pambedha chako nenge tiri mukati memashitsi embo. Tichiita muri tiri mumashitsi koko kudai. Ndichingori mafoni chimwe ndaisa paheadboard mukuona apa. Ndinoita. Unoona. So guys, tobatsana paleta.